tinenge tiri kwakumbare kweda tibve kumbare hazvichinje tinopwanya vane vachipwanya tinopwanya tiri wakafuti kumbare hatibve sekuru but kana vatipwanya vamedo vati mudzedzerana pane hamuna zvinhu zvakarasika here pakupwanya kwakaita takarasikirwa nemabhero akawandisa asingaite dzimwe mari dzikabiwa dzimwe mari vachitonyoresa vakatora zvinhu zvacho saka hatina chatinati zvimana tangogarawo magaba mubare muma hatina kana chekutanga zvinhu zvegwani zvikutorwadza zvagara zvichingorwadza kubva kudhara hazvina mbotinakira zvikutongotirwadza tingotorwa zvinhu hatina ana chatiri kushanda kuno vese seitorwa nevese titorwa nevese saka hatina chekuti tinogona kutaura pamusoro pazvo because titori vadiki pazviri because vari kutora vanhu vane mutemo vari kushandisa mutemo kuti isusu tinofanira kunge tisingadai but hatina chekuti tinoita tikabva pana pacho tinoenda kupi kana ngoti wangotiudzwa imwe solution yekuti ibvai apa vanangu muende apa tisatamboiudzwa saka tichingori panapa takangogarawo kuti zvichaitawo tipiwe musika wakanaka kutengeserana ngovhura musika iwowo utongowana pekutengesera ndozvinhu zvatiri kutochemerawo zvimwe zvese hatine basa nazvo tingochemera pekutengesera chete pakupwanywa kwakaitwa misika yenyonge iri panapa makange maziviswa here kuti ndo zvichange zvichiitwa uyezve hamuna zvinhu zvakarasika here kana kuti hamuna kurasikirwa nezvinhu here muzviitiko izvi havana kumbotaura zvinhu zvese takatongomuka vakutopwanya panapa havana kumbotaura zvinhu zvakatorasika zvinhu zvakawanda zvakabiwa panapa saka muri kushanda sei pari kushandika here ndamboona rori yemapurisa iri apo muri kushanda sei pano hapasi kutomboshandika vari kuya vachitodzingirira everyday vari kudzingira everyday zvokuti sisi vakutotora yavo sisi yezi yetimu yezi yebhendi ka basa redu ratomirawo sekusaidi kwedu izvizvi zvino manje zvavari kuti havasi kuda vanhu panazvo muchaita sei hapane kutamba tichatongoshanda zvakadaro tichidzingirirana kudaro ndiri kuona kuri kunaya yanguva yekunaya mune pekuhwanda here kana mvura ichinge yatanga kunaya zvinesimba hapatombonakana pekuhwanda anoona mupedzanamo yakatovharwa kana shedi chai hapana kana pekuti tombohwanda zvii zvamungade kuti zviitwe kana zvamungakumbira kuti zviitwe kuti muwane kubatsirika muri munzvimbo iyi ngavavhure pedzanamo tiwane pekushandira pakanaka hatitomboramba kubhadhara kupinda mukati isu totobhadhara zvakanaka zvisingaiti isusu nhamo ndo yatiunza pano vana vada kudya vada kuenda kuchikoro hatina chekuita mabasa hatina iro rekutengesa iro ndo yatinogona saka tatichikumbirawo hurumende yedu iyoyi itivhuriro kamusika mupedza nhamo kana pachifenzi pavakafenza pamarobhotsi apo toona kwekushandira kubvira papakapwanywa pana pari kushandika here zvii zvimwe zvamuri kusangana nazvo kushandika pari kushandika zvangu but mkumwa kumahwani tichida kutotengesawo but hatina mukana wacho kuti titengesa vari kuti hamusi kufanira kunge muri panapa ya zvavari kuita zvavo zviri right sezvimbo isiri kubvumirwa kuti titengesere but isusu tiringoti hatina mabasa ekuti titengese saka hatingoshingiririrawo polisi yacho ikatidzinga kutotiza but tinodzoka manje nekuti hatina kwekuswera toswera tichitamba sinuka hazvizoite hakuna here zvamungada kuti zviitwe kuti muwane kubatsirikana tatizongokumbirawo kuti kana mukati mukavhurwawo pamwe tinowana pekushandira pane vakapwanyirwa pane vamwe vambotaura kuti vane vakarasikirwa nezvinhu imi hamuna kurasikirwawo here nezvinhu ya zvinhu zvakarasikira zveshuwa ininiwo ndandoriwo nestaff yangu imwe yacho yakatodonhawo nechitizawo polisi izvozvo ndatongosarawo netimasheti mashoma ndori kwanda kutodi kana kutotengesa nditoriwo munhu aitoonekerawo but haizvozvi ndatopera ndatogarawo ipapapa tatongofananawo nevamwe vari pasi hapana zvekuita tangotirwadza kainayo kuti hatina mbopuwa kana ngoni ngakaita nguva shoma takangopwanyirwa ezvinozvi kuri kunaya hatina pekutengesera tikatengesa uri nguva yakuti watitora zvinhu saka zvikutirwadza apa tetino vakadzi vanenge vane nhumbu so tetishaya kuti mari dzemaschool fees kana zvikoro zvavhurwa apa tinodziwana kuti zvinhu zvakamira so pavari kuuya vachida se vachitora futi staff yedu tosara tisina staff apa tisina kana mari dzekuti tihodhi hatizive tinorarama nei apo nyika ina mabasa kupwanywa kwakaitwa misika yenyanga iri panapa ike zvine makushanda sei
zvakaoma baba tiri panzara ngendaa yekuti mushure monge tapwanyirwa hapasina kana pekuti tohwanda kana mvura yakanaya. Mhuri dzakutofa nenzara nokuti mapurisa ari kuramba achiuya achitivhiringa futi achitirwisa kuti tibve panzvimbo panapa, asi hakuna kumwe kwatingakwanisa kuenda tinoshandira kunze kwekuuya ipo panapa. Kunyange makastoma anotouya pano, mamwe makastoma echipurisa achona yawo futi anotouya achitotenga kwatiri. Saka zvinhu zvinotishungurudza zvisingaite kuti dai zvaibvira vakwanisa vangotiregera tangosenze edu, nekuti hatina watinonetsana naye kana tichingoshandira tiripo panapa patinosenze. Zvii zvamungada kuti zviitwe? Zvatoda kuti zviite ndezvekuti davatiregera tashanda mashandiro edu, nokuti tikati vavhure musika uyu mpedzanamo wamunoona wakavharwa, izvozvo hatichatokwani. Tawandisa mavhenda, ndo basa ratirikwanisa kuita irori rekutengesa, tichitorawo zvembe zvakadai tichitengesa. Inini chandibatana ndechekuti vamwe varume varikutogara pasi vachironga kuita kuti vamwe varume vashaye mabasa ekuita. Isi tova vamwe varume tinosaya zvekuita nekuda kwavamwe vanhu. Ndichinongotaura kakupwanya kwakaita kwakatirwadza. Samwe tine zvakawanda zvekuita mulaifu. Manje kana petashandira pacho petiro titaramire pacho zvabva zvapwanywa hatichaziva zvekuita. Tikada kurongedza mapurisa oyotidini otitorera zvinhu zvacho hatichatomboziva zvekuita. Tangokumbira kuti dai wangotipawo pekuti dini titengesere pasina notivhiringidza, pasina anotidisturba kushanda kwedu. Pane vambengi vachitaura kuti pane zvinhu zvakarasika mukupwanywa kwaiitwa kuya kwese. Hamuno kuafectwa here paipwanywa misika yenyu? Aiwa, pane zvakapwanywa vari kuwaka wakarasikirwa nestafu, but hangwana unodini handiri wakaafectwa, but kuno wakaafectwa waka havari kurwadziwa because ndo panenge paine mari yese. Kuno kwakahodha stafu yese kuti ushande pazvatowa. Ukadaenda kupolisi kwacho kana kukanzuri kuenda kozvirikavha unosvika zvinhu zvadzvisisika. Hatichaziva zvekuita, totizira kuti tingochema nemusika, musika ngauvhurwe because isusu topwanyirwa izvinomvura iri kunaya totengesera pai, asi musika macho havasi kuvhura. Kanzuro yacho ngaione zvekuita kuti musika uvhurwe. Plus isi toonzwa kuti kuri kutonyorwa mapurisa, isu tiri kusafa, tiri kubhadhara mari panapa, mari yakawanda. Saka hazvina zviri kutibatsira, polisi yacho iri kutiregerera, hapana zvavari kuita. Mari idzi munenge muchibhadhara kukanzuri here kana maindividual? Vanenge vachikubhadharisai mari vachiti vakamirirani? Vanenge vachindipangu anoti pane munhu iri panze pana havana kana madhidzi aripo, but tee tingotorwa mari. Hatizozwa kuti todii zvatona takapwanyiwa tingori pano zvatotengesa ndizvo zvino panoraramira vana vanoenda kuchikoro ndizvozvi. Saka hatizozwa kuti todii takapwanyirwa pana pando patiri kutengesera, hatizozwa kuti todii takangopwanyirwawo hatizozwa kuti Saka pari kushandika vamwe vangu vachitaura zvekumhanyiswa nepolisi? Hapana pari kushandika boba, takangopwanyirwa. Panapa kutoshanda tachitoshanda zvakanaka. Paramoti kuti pwanyira ndekwei tachitoshanda zvakanaka midzi dzedu zvese boba. Hatizozwa kuti ndezvii. What we're saying is it's been devastating for us since this is our livelihood. So we're not doing anything. So the police is after us. Yes. So we're looking for money. We don't have jobs, we don't have everything. So we're looking for jobs. We have to find ourselves for jobs. So this is what we're doing. So if there is restraint and they're not giving us where to go, we cannot do anything. This is our livelihoods, this is our families, this is our what, this is our everything. So if they don't have any option for us to go for, or they don't give us anything to do, we're going to be like this forever. They're going to come, we're going to run away, and we come back here. This is our families, and this is where we're going to find what to do. So if the president is not going to give us where to go, if he's not going to give us another solution for us to feed our families, this is going to be our life. We're going to make sure this is going to happen ever and ever. So they have to find an option B, so that it is going to be good for them and good for us. If they are going to destroy, they have to give us some jobs. If there are no jobs, we're going to come back here and we're going to mount. Mpedzanamo is closed, and we're all here. We cannot fit in that Mpedzanamo over there. We're going to fit in here. So, kana vasina pekutiisa parinani. So it's going to be a problem for them because atinazo kuti tiite kuti mhuri dzedu dziche. This is our jobs. So kana kusina mabasa, we have to find our jobs. Kana because hapana manyana nosearcha munhu. Ma-armed robbers achauya and everything is going to us. So andina panja anoita robber anoita mbavha. I'm good at working for myself. So I'm here, I'm working. And until we have a solution for us, then we're going to go. Thank you so much.